Hey, Mjolo, ndochinhu chega chinoshayisa hope. Wangu. Hey, this is the only time ndakashayiswa hope nechinhu chatisere Mjolo wangu. I think it was around 2014. Tetezi yangu yakabirwa masikati sipo yaenda kubasa. So payakadzoka, I think it was around 7. Takatogara na moms tichitodya. And moms akakatoisa phone palauda tutaura chii. Kuti ndabirwa chii, ndabirwa TV, ndabirwa chakati nechakati chichichichichichiwaisa. This is where it gets interesting. From nowhere. Maid wa tata anai, ipapa housemaid wa tata anai angane 2 days. I think she just, angwa hakira nyaya vangote. Don't worry, vanga waita say, vanga vachwaira here. Kana vanga wasina kuchwaira, I will go there, ndono tura, ndono chwaira dust, rese, ndono ndo enda ndo ya naro. Don't worry, zvinzvapo zvinodzoka. Yeah? Wangu, munhu wese akangoshaya musika ngo chikoti. Yeah, kufreeze, tati pakape kudya, munhu wese akangostika ngo kuti. What do you mean? Unita say naro dust racho. It's like, ah! Kasa ya msikuzi ya kwa mkanti tora. Kasa ya kuru wangu wangwazi. Ah! Hey! Uko na chi Brian? I was like, Uko na wewe? Uko na nini? Kudaraka. Zinu zao zaza, zinu zoka iwe very, very, very fast. Papa, ipapo, very fast ka. Iwe. Wangu anengu ya katanga kuru wapa kanditu ruko na chi. Akutanga otana mkura. Sekuru wangu amazi. Sekuru wangu. Vaitu wani ya jituma. Zawuza tembo feed. Vaitu wangu ndutuma some other time. Kumusha kwedi wando chikiwa kwese. Imba kwenyu kana katutuma umba kwenyu. Kumba kwenyu kana pangu pane buri. Pane events. Kana papa ki order. Tinukwana pesi. Pangu neka buri. Kana pasipe do. Tinukwana shit. Wangu paita ora izu. Wangu aida. Udauta rot. I got you covered guys. I got you covered. I'm now your protection. Waza msato mbuo. Chikimi ambiru. Enini kana ndriji. Ndiri ipo wangu. I got you covered. At the same time. Hey. Kwa tiri susa. Tata omo nge chimkuyo. Taka. We were covered. Ne fear for sure. Wangu ene yungu yeta kuruwa kuti. Ha. Unazo wat iye achi no norara. Aka tu norara peaceful. She slept like a baby, ka. Idini wangu, anayangu ya itakutama ma popcorn. Apaka, apaka. Unazwa, nakano shika jupina mrumu wangu, nakata kono vara rumu. Nema pese ba, nema buri, nema saute, pa ki. Pa ma evo, nda eva, apa gaya, nuku vara mnarimo, kudara mkata, wangu, nakata kuru. Unazwa, anda, upe zakaramba bato. Zakaramba, upe, zakaramba kuyo, so, deta kufumuka, so, kungo nziko, kabete, kachiti, kuru. Nachema zvangu ndaita kumuka kupepuka and unozova kuti chikafa chinotozombopinda. So what happens is tomorrow morning we wake up moms wangu vanobva vakabva muka vachibvoenda chii vachibvoenda kubasa wangu ndakatanga kushokurudzika kuti oma mama tisirei nemunhu tinoita sei naye but then chikafa chakatobika makusino aya ndotombochicha. This is what happens manje.